baba mtaona kwacho Ndio tunangu baba ndio tunangu kuti mudzimai wangu anogara kumusha anenge ari kwere mudzimai wangu ari Mau apa? Gari pakati pao. Sana bravo. Mudzimai wangu anogara anenge ari ega inini ndinenge kubasa. Saka baba vakatanga kuuya kumba vachinetsa mudzimai wangu kusvika mudzimai ambotanga akanyarara kusvika azudza hanzvadzi yangu inonzi Tracy Mutsvanga kuti ndo zviri kuita baba. Ndobva wamboramba wakanyarara kusvika wazoti zvanyanya rikatichiudzani chiudza baba atini kusvika inini mudzimai azokwanisa kundiudza kuti ndo zviri kuita baba. Kusvika isusu takazosvika pakuharare kubasa takazosvika pakuwabata vatori mumba ivo baba tatavabvunza kuti muri kuitei muno wambotanga kumboramba zvenga but maaudios avaisenda mameseji zvese zviripo wachipfimba mudzimai wangu wakapfimba nemhodzi wapinyande kunyenga nekudanana bari uchitaura ndikuona kuti kudanana hakukwa atizopinduranga aine nyaya yako atiyo ndekunyenga kana kupfimba mukadzi wangu nekudanana but matauro ari kuita ndikuona kuti nechipiri hauswi kuridza kuti wanga wakudanana here wakapera pakupfimba chii Ndakawabata vari mumba vachiitei vakatozouya kumba ivo baba wanga wakudanana here kana kuti chii yanga iri tisitanga tatoti yanga yatrap nokuti baba vane zvinhu zvakaita musha zvakawanda wogadzikwa dare woramba woita futi wakambonyenga hanzvadzi dzangu futi wakagadzikwa dare wakaramba kuti handizizive wakaita zvakawandisa zvawakaita saka apa takazoti sezvo munhu achingoramba chivaita kuti wauye kumba tovabatira vari mumba sezvo iwo anongozvita oita saka hapana kutozodanana apa yanga yatrap kuti uti wakadanana uchita kuti yakaenda kune hanzvadzi wanga anga ari pakupfimba handiti apa kwakuzoita trap tinoda kuti kujekesi chana iyo uri kuti here baba wako wakarara nemukadzi wako kana kuti wakapfimba chete wakapfimba kunyenga mudzimai wangu wakapfimba asi havana kuzorara naye havana kuzorara naye baba wako chaivo chaivo rizive kuti baba wako chaivo chaivo mafimbo chete here kana kuti kurara nekuti dzinenge dzanyaya kuti patozoita chii relationship that's why ndakanga roda kujekesa saka wakanga wakapfimba wanga wari pakupfimba iyo iri kutaurwa Patrick rudo pana kuzenge paita rudo apa but wakanga uri pakupfimba mukadzi wemwana pamusoro Changamire kutaura kwavari kuita ichokwadi ndakataura mashoko erudo iwayo asi pane zvakange zvakonzeresa kuti nditaure ndichida kuona kuti anoita sei senyaya dzaakambenge andiudza saka ndaiona kuti munhu uyu ndiye ari kuda kunyebera murume wake kuti ndiri kushushwa
but kunyange zvakadaro Changamire, nyaya iyoyo yakataurwa tikaenda kwaMashosha, ikatotongwa naMashosha. waMashosha wakati yapera, ndaipeta, handichadi kunzwa ichitaurwazve. Chepiri, pavari kuti vakasvika kumba vachinditreva, zveshe wakasvika ndakatogara mudining nemudzimai wake, but nevanhu vaakauya navo vakangosikondirwisa, hapana akandibvunza, vakangosikonditema ndikakuwara. Ndine mapepa acho ekukuwara nemapicture acho avakatora ndivo futi vachiri kumwaya kuwana. Saka iye zvino nyaya yacho iri kumatare, vakatonzi tiri kudiwa kudare raMajestate musi wa6 June. Yekutemwa. Muri kureva kuti nyaya iyi yakabva yaenda kwaMajestate, haisati yapera kwaMajestate? Haisati, itoda kutopinda musi wa6 nekuti ndakakuwara zvakanyanya. Asi haisiriyo nyaya iyoyo. yakabata Singadaita ifungira Changamire kuti kwaMajestate tozinyatsotunga nyaya yacho Changamire, ini ndaifunga kuti wakazouya yapera kwaMajestate wozouya uchitongwa iyi yekupfimba kwawo iyi yapera nekuti aiwa tichiri pakudhibheta kuti tingaibate here kana kuti hatingaibati sinzi iri kwaMajestate, nekuti tikazoti tiite half bag hazvina zvazvinotibatsira. Dai pari kudhibheta kuti rinoona kuti no, nyaya iyi zvairi kwaMajestate tikada kuitonga inozotikanganisira marelationship dare. Zvakafanira kuti kana nyaya yauya kunoku ishe, nyaya iyoyo hamune musingachatenderwi kuti muibate nehayaraki yematare. Pamusoro Changamire, ndiri kuona kuti ninika pamuri kutaura ipapo payakatongwa kwaishe Mashosha takafunga kuti yapera, asi yakazoenda futi kupolisi ikoko kureva kuti haina kupera. Ndosaka mazuva tazoya kuno kuti imimi muzotogadzirisa. Sekuona kwangu nyaya idzi dzinenge dzakasiyana, nekuti yakaenda kwaMajestate inenge criminal yekuuraya kwawakaita, then iyi yauya isivhu yekuti uya ari kuti ndiri kunyengerwa mukadzi wangu. Right, dzinenge dziri nyaya idzi dzinopfekana. Chazoita kuti aroverwe inhau yekuti chii yekupfimba. Yekupfimba pobva paita ndikada kuti ndikujekeserei maitikira zvakaita. That's why pataurwa nyaya iyi pekutanga kunzi ndabvunza kuti pane nyaya mbiri, pane yekupfimba kozoita yekudii, yekudanana. Tiripo ipapo ndokubva tabvunza kuti zvakafamba sei, ndokuona kuti aiwa pakudanana haana kuzodanana, asi iye ndiye ataura kuti Kristu akamukwezva kuti auye. Saka wamukwezva, patone mhosva kuti mukwezve munhu kuti muponde. Muri kupanzwisisa? Anga akaparirwa mhosva but azokireta atora mhosva kuisa mumaoko ake. Ari mazvona dai anga iri nhau yekuweka chete isina kuzoti iyo nhau iyoyo yekudanana ndo yaita kuti adaidze chii aruwe munhu kundomuuraya. Saka anenge ane mhosva ipapo ndiani? Muuraya nekuti aita instant justice. Mhosva yanga iripo, dai wakaroti wakamukwezva wakangomubata wasina kuponda
ende odi woenda kuchi kumakoti chokwadi mhosva iyi uyu muroora waonepi simba iwewe rekuenda kunopfimba muroora? ndio mhosva iripo toti wani mhosva yanga iripo. Wanga waine mhosva wanga waine mhosva yanga apara chii chakapa kuti urowe uzorwise munhu sipero rwariona ku iye asina kumbobata mukadzi wako muromo chete wakataura right. Iripo yacho imwe yechituu yekupuma yekupuma kuti iwe wangazodana naye mukadzi wangu sei. Mukadzi angati handina kudiwa ndenge ndida akatondipfimba handina kumuda ini. Saka iye zvinezvi kuti kaipere nyaya iyi tipeiwo mai tinenge takutopinda munyaya izvezvi tiri munyaya pamusoro imamo. Nyaya iyi yafanana nemwana anoenda kujana nemombe kundofudza mombe, obatwa nehope, mombe dzobadzanya. Muridzi wemombe obva mukachibhebheneka kwakutema mombe dziya kwakurowa mwana, ndiye anenge atobhara mhosva. Ndo zvakaita babawo. Asi senyaya iri kunzi iri kwaMajor Street Changamire datamboisendeka dzamara ipere musoro yozodzoka kuno. Pamusoro ndiri kungoda kungondipatauri, handi kuti ndinogona. Chazoita kuti ndini maichiwera mutsvanga nditori hangadziyaye mutete. ini ndiri kuda kungoti chazonyanya kuita kuti mukomana aite hasha pana baba. Handisi kuti zvandikutaura ndo zvekuti zviitwe, asi mukachiona maodhiyo ndo akazochirwadza. Maodhiyo ekanga akunyorwa nani nababa kumuroora, zvinonyadzisira zvinoita sei. Saka ndiri akazoti zvinotochidii zveshuwa inyaya dzakawanda. Asi wakuru wakati mbavha ibati wabatwa rumba, mbavha ibati nekuti dai wakangoti tanzwa kunzi iwewe uri kunyeka mukadzi wangu pasina unguwo kana maodhiyo, aigona futi kuyidii kuyiramba. Tobangoti mudibatsire airamba. Aiwa, inzwa ini handina kuramba kuitonga nyaya iyi. Muri kuona kuti uyu apara mhosva handiti, imimi futi mandopara mhosva. Apara mhosva ndeipiri nani anyenga kumukadzi kuti iwe ndokudawo, neapara mhosva ndeipi anoponda munhu. Apara mhosva ndiani? Pamusoro ndipindure mubvunzwa napo. aiwa nyaya iripo. Aiwa ndipindure mubvunzwa napo. Achidiki aroha. Asika nyaya iri kuti haana kurohwa uyu akabuda nepahwindo ndopakachekwa akagwatura inoti bhagi rabhai. Maona akagwatura bhagi rabhai ari kutocheka aone kwaari. ndo umbowo watiri kuti maodhiyo inzwai, ndo umbowo wandiri kuti tikada kutaura izvozvi zviri kumakosi wachainvestigeta kuti akabuda nepadho here, akarohwa here, akadii, handisi. Ndo kwairi kuMajor Street. Saka tiri kuti isusu ngatimirei nyaya ende kuMajor Street, zvese zvodi zvopera. Yapopera inozodzoka kuno toona nyaya yekupfimba mukadzi
asi tomboti hedu iye zvezvi tambovhara sidari tombobvunza wadare kuti wangani wakadzi wanofamba murodhi wasingapfimbwi nevarume ndurati wakadzi wasimu ima musati mabopfimbwa nemurume hongu kana kwete makagara ini hongu kana kwete ai wangani wakadzi wagara wafamba murodhi umo asinganzi neumurume sviyo pamusoro zvazvinoita zvekuti varume makasikwa zvakasiyana kuna ane ruchiwa rwuya runenge runotori nedhimoni izvozvi ndakatopika zvandakaita izvi unotoona munhu achidai kunge achatokumedzera mate asi haatadze pedzi kuti ini ndachikutaurira manje kuti handidaro saka izvozvo ndakachikumbira kuti ati mukadzi wacho ndiyewe angadai ngobvunzwa mutongi dare tinokudidhai dare handiri maona madzimai ese hapana asimudza kuti chii handinyengwi mukadzi ndiye anodii anoramba saka mhosva yababawo inhau yokuti ndibaba tinenge tava kuwabata nemhosva yechii yemakunakuna kuti wakanga wakufimba chii asi dava kungopfimbawo hako pava pasina nyaya nekuti wakadzi wese munopfimbwa muchibuda panapa munotonzi tsviyo kana usingazvingi chakamira unobva wazvipedzera ipapo but problem yake chete ndeyo chii yemakunakuna ekuti afimba chii muroora but kuri kupfimbwa ekuti akafimba akaramba hapana imhosva inenge iri chii iri ndo yajatiri kutaura kuti ndo pane mhosva yake kuti akaita chii makunakuna yakufimba chii muroora asi mhosva nemakuya ndo ndikutokupai jechenjedzo kuti makuya ndo mhosva inenge iri chii iripo but izvozvizvi hatingaitongi kuti titaure mhosva iyo nekuti uyu adaro akanyangadza kudaidza munhu handiti nekuti tataura kuti hapana mukadzi asingapfimbwa zvichireva kuti naiye anotopfimbwa but haudaidzi munhu nekuti uri kupfimbwa hoyo wamuroesa munhu panenge pane chii pane ipapo ndaida kungotsanangura kuti pakurowa kuri kunzi kurowa ava baba takavabata batavavharira aiwa tatiyo hatiitonga nekuti muchano iri kudii handiri kutongo nekuti ndinoenda kutobata ndakutodii mazviona ndatenda mune matongo enyu zvese zvigaita saka kunzwisisa tinganzwisisa but chikumbiro chedu ndechekuti isusu tive tiri safe ndesaka tanga tichida kuti at least munomuka because pane matireti ari kubuda ekuti murume ari kufamba achitaura kuti ndiri kufa nehwani saka ndo zvatakutyawo kuti nyaya ikanonoka kutaurwa nevanhu vari kufamba achiudza kuti vakomana ava ninginaninginaningi ndiri kufa nehwani nyaya iyi ikasatongwa zvakanaka kumapurisa kuti ndichafa nehwani saka pane matireti aripo saka handizive kuti it's okay ndinotenda icriminal zvakare muri kuona apara mhosva iye achatopara futi chii mhosva kusvika mapinda mujeri saka iwo haiwa kudaro kuzondorowa vanhu nekuti unenge uri kupara futi chii mhosva mhosva haiitwi neimwe mhosva handii saka izvozvizvi endai indopere kumajor street yapera toona kuti major street inenge yaiona zvakaita sei then tozodzoka toongotorwa mhosva yechi yemakunakuna pamusoro changamira iyi nyaya yakatombopinda futi mukoti major street court nyaya ikanzi hatisikuona umbo wakukwana typical judgment yayo
but ari kutaura kuti hanzi iri kudii, iri kupinda, ine date. Ndobva wadzokera futi kukoti zvikanzi tova kuti vakomana ava. Saka haisati yapera. Unless kana yapera, zvakafa munhu anoramba achiita appeal. Akaenda futi kuhigh court hatiibati, akaenda kusupreme hatiibati, akaenda kusvika zvanzi judgment yekupedzisira final ndiyatinoona toona kuti yanzi chii. Ndikuzvinzwa Changamire, asi tinoramba tichidzoka kwamuri futi Changamire kuti nyaya iyi inenge ichiramba ichikonetsa musha nekuti havana havo ikaramba ichingodzokera futi kumapurisa yakambonzi aya no nyaya haisi kumapurisa iri kukoti yakatopinda iri mudare iri dare Majestic Court. Mira ndikutaurirei, dare rinotangira pana ishe munhu akaita appeal even asati apedza kuitonga akauya kuno ishe haachatobvumirwi kuibata. Munhu akaita futi iyauya kwandiri akaenda kuMajestic Court inini handichabvumirwi kuibata. Akaenda kuHigh Court Majestic haichabvumirwi kudii kuibata. Akaenda kuSupreme haachabvumirwi kudii, High Court haichabvumirwi kudii. Esi makoti anenge ari pasi anenge asingabvumirwi kuibata kusvika yapera manje, nekuti pane icriminal yapera ndopainozoya kusiva yochizotongwa kuti ona iwo akabatwa nemhosva, zvawakabatwa nemhosva taakuchikutongwa isusu kuti tiripirana. Ndo mafambiro ematare handii, nekuti tikaibata tiri kukoko ndatosungwa inini kuti ko mutemo watakakupa iwewe kuti mambo haubati nyaya yekuko wazoibata nei. Ikanga yauya kuno kuisha akaitonga inini ndotoreka anotoripa munhu waibatirei nyaya yauya kwandiri. So zviro zvinechi zvoto zvine mazera. Saka ngatiregerei kuti iende inopera ikoko todzoka. Asi ndakujekeserai kuti nhau yekupfimbwa chete haina chii, haisiri mhosva kuti mukadzi asipfimbwa. Nekuti vakadzi vese vandawabvunza vanopfimbwa everyday, vachitobva muno vanopfimbwa, asi anoramba. Asi pamhosva yake chete ndeyekuti ndibaba wapfimba makuna handidi. Saka ngatisimuke kutero. Sungani muchapiwa date namabharani Kana yabva court. Kana mabva court munopiwa date. Yokuti munotonga vanje makuna ekudanana nemuroora. Ndobva tinozovhura mavhidhiyo aya tichizvira kuti aibviri chii muroora. Right.